Hi guys, welcome back to your channel. Nasi ndava nenyaya ndati beta nimbokudza history yakaitika naika yekuda kutenga mota iyi. Takafunga kuti rega timbotengawo mota. Vamwe vakungorespectewa vachimanya nemota dzavo, isusu tingokumbira transport tichingotsvaka mishikashika yekuenda kutown. Tikanzwa kuti mota dziri kutengwa pa B-forward. Tikati B-forward hatina kuijaira. Rega tidini tiite zvedu zvatajaira isu kuti unotoda kutoita sezvaunotenga hembe power sales unosvika woibata kudai wopima wodi beta titsvake kwatinogona kunoona mota toita yekubata namaoko kudai. Sano nderipi paya tabvunza hakuna bamunini vari kuSouth. Bamunini mota dziri kuita seko. Aiwa mota dzotengwa kunonzi kuDurban uko kunyanza uko dzinenge dzatoshipiwa kare. Saka zvinobva zvakuchipirai modini shipping inoita easy, then mozongobhadhara kubva kupi? Kubva kuDurban mota yenyu yoshipiwa yosvika kupi? KuZimbabwe namagonyeti. Tikati izvozvo zvake zviri nani pane kutenga online. Online hatina kuijaira. Mona zvinoitwa kuwishi zviya, unotenga imwe mota uchifunga kuti mota hombe kandikatoi. Tikati rega tiite zvekwabamunini. Bhuti vandaigara navo vakati mimi chidini chizai mota chizai mari paFNB kuna bamunini uko. Ndikati ndoda kufamba ndakazvisengera mari kwai Joburg hakuna kunaka uko. Itai mari yekutumira. Ndokutumira mari ndokufana yaenda. Vatete chihadi hati chiindai. Vatete vakati hapana kana problem, todini tinoenda yedu. Ndoda kunohodhawo machira matenesi zvibhutsu kwai kuDurban kune kunotengeswa mabed spread uko. Saka ndoda kudini nai kuenda. Ndikati zvakangonaka towana ukufambidzana naye. Takwira fast jet yedu tasvika muJoburg, taita connection, tadarika tanosvika kuKing Ushaka kuya. Tatorwa nabamunini. Kwatsvagwa mauber iwaya. Kwai anoi mauber iwayo, kwa request wa Uber taenda. Tasvika kuchihotera chedu. Bamunini sezvo vaigara muone room, isu tikaiswa kupi? Kukahotera kedu ndokuzvivatera. Ukanzi tomukira kuseni kumubata chongomoromo totenderera kumakase kuya todini zvakangonaka. Tozopedzisira nekwavatete since zvavo zviri zvinhu zvisinganyanyorema nokuti mota maybe inotora time kakuprocessa mapepa what. Saka totanga nekumota tozoenda kupi? Kumachira avatete. Tikati haindi hande yedu. Tamukira kuseni bamunini vasvika. Bamunini havana kamota. Vauyawo vatitora pakahotera kaya, tapinda pai munzira taunotsvaka mota. Tatenderera. Bamunini vakati regai tingoita zveUber straight tinange kupi? Kumakasel. Va requesta Uber iya takwira taenda. Tafamba tasvika paya taburuka. Tikati bamunini Uber dzemozirasoka aiwa muchaona maiguru ndo zvatinoita kuno kuSouth. Zvakangonaka taenda neUber iya. Tasvika paya zvakangonaka-nakawo, tapinda taona mota mapolo, marange rover, idzodzo dzekuuyuko. Dzekuchina, manoa, chichiwishi, wati dzese nemazita adzo, vana Honda Fit, vana Vitsi, dzese dziriko maautomatic. Aya ndo ataiwanzoda zveisu atigone kubhalansisa tongotsika kudai mota ichimanya. Tivatati todotenga zveipo pano bamunini kwanza aiwa hande kumwe tione nzvimbo dzakawanda katisatango decide kai window shopping iyi. Tabatana tapinda nzira. Todi ndobva tarequesta futi kwanzi toita Uber yoyo to continue nerwendo. Tarequesta paya. Yasvika mota VW Polo. Tapinda mupolo muya tagara. Bamunini mberi isusu kumasure. Driver wedu mota yarowa. Tichibva ndaona mota iyi imi kwa inenge yakudzokera kwatabva wani naye bamunini kukanza hameno zviri kuitika. Driver chiri kuitika? Driver kati sorry ndamisa ino off ramp. Tobvunza off ramp ndo chizve naye. Kwai off ramp kana maiguru mukamisa off ramp here unogona kutobuda towa kuJoburg. Kwai imajara karoti dzenze kuZimbabwe zinongoenda one way. Yegweru ndeyegweru kuno kune dzinoye off ramp. Kaikuta kudai unokonewo. Ndobata seka yedu ndokufamba. Mota yadzokera iko kuya
taona izvi tananga pasi pebridge. Pane mapurisa hana ikatanga kurova kumapurisa odei zvenai. Ndobva tangodzi paside, taenda paside paya. Driver tikati kubamuni ndepiko aiwa kuno madriver license and registration tichi driver vauya mapurisa license and registration zvechokwadiwo tikati bamuni vanozisa zvavanotaura kwabuda license and registration. Imi zvatariswa isusu tongoti haiwa handi mapassport edu tinawo tine madays kaisu. Kwanzi mapepa madzimai tipe mapassport nechii taburitsa mapassport aya. Kukai driver buda panze pemota, driver wabuda panze pemota. Wasecho wabatiswa pa bonnet. Kasve kochiita kuitika. Bamuni budai bamuni vosechwa. Vamiswa. Madzimai budai mota tobuda. Wewe zongu. Msati mambona zvikadaro. Tabuda pashe paya, tabata pa bonnet remota tosechiwa. Koti inyaya yeiko. Tongoti muma drugs. Inyaya dzeiko. Ameno. Tasechwa. Pesi yavatete yatogwa yaiswa hapo. Yakandiwa pasi. Matogwa 400 yanga irimo. Bamuni wakabva watoti asi mapurisa tatobatwa nevakomana. Driver tichatomoni driver watopinda kuseri kumota yevakomana vaya. Tasechwa. Bamuni wanzibvisai bhutsu kwatsvakiwa mari mubhutsu hamuna. Kwadini mari yavanga wanayo zvima 200 300 zvaunenge wangotiwo tigowana mari yekudya sadza kakana taneta zvatogwa zvimari zviya. Vadzimai bvisai mabra titarise mumabra mune chiko. Chimwari chiya chatogwa. Zano nderipi pano endekai hameno zvinoitwa kuJoburg ikoku kana koikupiko kuSouth Africa. Mota dzimwe dzinongodarika pazasi pebridge paya. Avamiri vanotodarika vachimanya kana kuti ufunga kuti vanoona kuti ndo mapurisa kana kuti ndo zvavando mararamiro avo pana anosiva. Mwana anongoita business rake. Imwe muri paya muri kungodi kungosechewa. Tabvisa chidrezi chiya takanda apa. Sara nechiskin tight. Skin tight baiwa zvako nepra. Bamuni vasara nekashoti kavo kamwe kemasikochi. Sheti yabvisiwa ka. Vatete nyaya ndiyo skin tight chiya. Kukai mafoni vanhu winzai mafoni aenda. Mari aenda. Mabhegi aenda. Zvese zvaenda. Bhutsu dzabamuni tasara nezvimapushi zvatakapfeka kwaipisa wozve. Tabvisa. Tasara tisina kana. Tobaya kokewa pfuti ngongodzi kachaka kudai. Kwaimanyai. Kutaurirwa unyimwa. Pakamanyiwa. Ndiri kutiko. Mai zangu. Kwakamanyiwa. Bamini kuchamboziva kuti kuna maiguru nehanzvadzi kumasuro hazvichina basa. Vavhurira vamanya. Sichitevera kumasure kukamanyiwa. Musacheuke nesu hatina kuzombocheukawo. Mota iya yasara nadrive wayo nevaya vanenge vazvisa mapusa kandiyo vana vaisindicate vanotoshanda vese. Takamanya zvamusati mamboona imi. Kusvika umwe muIndia sekuru vechiIndia ndo vakazosvikawo paside peroad ndokumira vakati ko imi mazodiko. Tapinda mota moya tibatsireiwo tabatsigwa tapinda mota moya bamuni tavawana nechemberi bamuni chipindai. Bamuni vakati ina ndipindi tikati aiwa chipindai kana vapinda neshoti ravo riya. Vanotora mapikicha mukaitsvaka munogona kuiwana online yaiwe. Vanotora mapikicha vanhu vachimanya Durban muya wakachama. Kuzosvika kuhotera kuya maki yekupinda chikadhi chiya hatina zvichasara chatogwa chiri mumapesi momuya. Songotsvaka hotel management kuti batsirai vanhu vari mumota umu. Saka nyaya ndiri kutaura pa ndeyekuti kana mafunga unotenga mota kuna Durban huko, isai mari mumabhengi. Musangouye makasenga mari dzenyu mosvika kuya modini. Musadaro. Isai mari mubhengi mosvika motenderera moona mota. Kana muchinge mune hama dzenzi nemota, batsigwai nehama dziya. Dzinde nemi because mukarequesta iko zvino madriver iwa yanoziva kuti muri maZimbabweans mauya nemari ma$US naika. Saka mukango requesta vane syndicate dzavanoshanda nadzo.
saka kuti chero kuti tiripote titi mota yatakaenda nayo ine number plate yakati handi zvese zvaingorequestwa zvichisara mufoni yacho yakaenda. Saka haugoni kana kuripota kuti takarobiwa nevanhu vanenge mapurisa kana kuti yaiva Uber iya kana kuti chi. Handiti saka mari dzenyu mumabhengi ndokusevhekana kwakaita yanga iri mubhengi, asi zvese zvatanga tinazvo mafoni, hembe, takangosara tisina chinhu, takangosara nezviskin tight izvozvo. Handiti vatete havana kuzombogona kutenga kana zvinhu zvawanga vachida kutenga zvimachira zviya. Emi nyaya ndatozoifungidzwa nenyaya ndichitoti imwe shamwari yangu ida kutengera ubereki mota, ndobva iwana website inonzi buy right. Ndobva waenda pawebsite paya ndokutaurirana nevanhu vakati aiwa mota tinadzo asi isusu tiri based kuSouth Africa tinoshipa mota kuZimbabwe, saka iwe ukabhadhara $1,000 handiti tobva takushipira mota iya. Gare kambani yando inofona, hello aufa mari waanayo here udeposit izvezvi fast tikugadzirire. Gare hello chero 500 inoita, ingoisa chero 500 yawinayo tikugadzira. Ukaona kambani yako ramba iriyo inofona ichikudza kuti isa chero mari yawinayo, gara wagarira kure. Handiti beta titenge paBeForward yedu yatajaira iyoyo site yatajaira, because vakomana vari kubira vanhu. Titumirai address alright vekambani tiuye tione mota dzacho ikoko. Kwaiwa mota hamugoni kuuya kuzodzionera kuno. Alright, kana manyanya kuinsista chiregai tidini tikupei madetails. Vaisa address iya hapana shop, hapana kaseu paya, hapana chinhu, ingori midhuri yemou iri paya. Saka guys vanotoziva itori kuSandton uko. Saka vanotoziva kutoti maZimbabwean munouya kuSandton muchispenda mari mune ma-US dollars munoda kutenga, saka mukapiwa address kuSandton mofungwa zviri legit. It's not. Guys, let's be very careful. Let's be very careful. Saka ndo mabirwa atakaitwa paDurban paya, tisakanga munyaya tiri pano nezvayo. Takabigwa hama dzangu. Asi panyaya yese chinonyasa kurwadza ndechekuti unonzi manya mustreet usina kupfeka. Ugomanya usina kupfeka guys. Saka yeah. So yeah, let's be careful. Please don't forget to like and subscribe. Kuti mugowana story dzinonaka dzakadai so idzi. Mbuya Maibenje signing out.